Mhuka huru muri bhuru. Vakatiza. Ndimika mune huturu. Vakatete apo. Kukumbura. Wauya muti mukuru. Kuzambia. Mhuka huru muri bhuru. Vakatiza. Ndimika mune huturu. Vakatete. Kukumbura. Nyangatayani, nyangatayani, nyangatayani. Wauya muti mukuru. Kuzambia. Mhuka huru muri bhuru. Vakatiza. Ndimika mune huturu. Makadii vazukuru? Tiripo, makadii usiku? Kuitani kuchokewa. Kwakadii kunobviwa? Aiwa, kutsvene. Ndabwera kale pompano meko. Makambouya kare kudare rino rasekuru, nhai? Chokwadi. Ndimwe mbumba ikoni. Muri vemhuri ipi? YekwaKamunyaru inobva kwaMutoko. KwaKamunyaru. KwaMutoko. KwaMutoko. Kumudzi uko, eh. Kumudzi. Ehongo. Ndabwera ndakukonzerani ndakupatira ntchito kana tisuwa njoka pompano. Makambouya mukabatsirwa pakabviswa nyoka Ichokwadi. kumhuri yenyu, ndizvozvo nhai? Ichokwadi, hongu. Kalera mfiti zinangu zibwere pompano alibe kubwera kuchoka tsiku yadalero. Svika nasekuru tikataura navo yekuti vamwe varoyi vacho vasara vauyewo pano, tifambise nadzo dzinenge dzisvike pakupera, asi hapana akazouya kusvika nhasi. Ichokwadi. Adakana kubwera. Vakaramba kuuya. Ah, pekutanga maiguru ndovairamba, vakazouya, asi kune shamwari dzavo dzacho hapana akazouya. Ndilibe kupasirani mulapasha akapinda kumwi. Handina kukupai mukomana here akanoteya kumba? Makatipa. Nabodi kuchekwerewa tikakhala taminali pale. Mukange maona sekuru vanoita nhau dzekunoteya mumusha, musanonokerwa nokufamba kwebasa. Majebwa tamwe mfiti munthumbu amviviri. Zvinogona kunonoka kufamba kwazvo nokuti muroyi munhu wozvikare anorarama. Ichokwadi. Pankhala kukonzeredwa pale ne pamphatula nzache ambayang'anambo. Ipo pacho paanenge achigadzirwa muroyi kana panobatwa umwe muroyi, iye anenge achiona. Ichokwadi. Nezvikakhala mbalami paukhuka. Nyangwe dzingava shiri chaidzo pamuteyo. Inango yaphatiwa apo. Imwe yabatwa apa. Zinangozi zinsenzekera kudali. Dzimwe dzacho kudai dzinenge dzakutambira kure, nyangwe dai pamba ari pamvura chaipo dzotambira kure, dzakutoziva kuti umwe wedu adii? Abatiwa. Abatwa. Mazvigumini ako nkule ndi mala bzensene byamba kulodza. Asi iko kugadzirwa kwakaitwa musha ikoko, sekuru vari kuti ndinopedza zvese zvacho zvakukuroyai nazvo, zvacho zviri kushandiswa paurombwa zvacho izvozvo zvinobatwa zvikapera. Zvingachebwe kumala mazvi bzimphatula. Zvinganonoka kupera, asi zvinobatwa chete kusvika zvapera. Tinotenda. Mwachoka kumbano mulapasha minali kumuikwanu. Chiyani chamudatoma kusishtiri? Mabva kunoko nemukomana aenda kunoteya mukati memusha wenyu, chii chimwe chamakaonawo maererano nezvishando zvanga zvaitwa? Shanduko yatakaona ndeyekuti tabva kunoku pane shiri yatinoti zizi iyei, ndiyo yainge yakungoramba ichitenderera. Kutenderera kwayaiita, yaiti ikauya mumusha mangu nemhuri yangu inosiya urwere. Ikangosvika pamba sanhasi, mangwana pari kumuka pachirwariwa. Yoenda kumunin'ina, mangwanawo pamba pake panosara pachirwariwa, kusvikira nekumabasa kwatinoshanda. Inoti ikasvika, kana kuti tinoita zvemigodhi, vanhu vari pasi mumugodhi pavanobuda vanogona kuona shiri iyeye yakamira pamusiwo yakadongorera mumugodhi muri kubva vanhu mumugodhi muye, kusvikirana hamuchabude chinhu. Kana kuti ungave mushini uchichema, compressor, inogona kuuya yomhara pamusoro pecompressor, compressor yonyarara, tozotarisa zvatinenge tichitsvaga hapana. Kana dai ukurirwe nembwa, inogona kusvika sepapa vanhu vakarara panapa, inongotiza ichimhanya nepasi yoenda kumira apo, wozongoona pasisina, kusvikirana ndasiya pandaishandira. Uyuwo munin'ina kwaishandira kusvikawo asiya nezvinetswa zvipi izvozvo. Ndaakushanda kune umwe mugodhi, musi weusiku hwechishanu yakauya pamugodhi paya, yosvika pamugodhi yakatanga kutenderera ichifamba nepasi kusvika kunze kwaedza. Toenda kumugodhi, tikasvika takutonzwa nevanhu kuti a ah, pane zizi riri pamugodhi pako, harisi kutiza vanhu. Zvechokwadi ndikasvika. Ndikariona ndikatya kuribata kana kurirova. Ndikadzoka kumba ndikatora foni ndikafonera kuna sekuru. Sekuru, ndozvandasangana nazvo kumugodhi kwangu. Ndoita sei kuti ndiriuraye ndiri kutya. Sekuru wakandipa nzira yekuti ndibate chi zizi iroro wakanditi aiwa muzukuru ita izvi nezvizvi. Shuwa ndakaita saizvozvo ndikaribata ndikariisa mucardbox ndokuchichurisa mutsaga iri. Ndopandakazofona ndachibata chinhu chiya sekuru vachibva vanditi aiwa chiuya nacho muzukuru. Ichokwadiwo tikaita saizvozvo tikamhanya mhanya kusvika tionewo mari yokuti ndiuye kuno munin'ina aizosara achiteerawo zuva ranhasi. Ndo dambudziko ratange tichisangana naro nechimupurwa. Pane chimupurwa chinouya mumabasa chikaurawa nhasi kusina kupera 1 hour ukazonochitarisa unoona hapasisina chamuka chaenda. Saka ndo dambudziko riri kutinetsa pari zvino kuti tiende kotaurawo kune hama kana kuti kune mukoma wataifamba naye anova ndiye akabatirwa nyoka pekutanga. Hatichakwanisi ini nemunin'ina takatotorerwa peace order kumapurisa kuti hatifanirwe tichitaura naye. Saka yangova dambudziko redu ini nemunin'ina nemhuri dzedu tiri tega. Munhu wacho mafara. Iyewo munoona une kutaura here? Ngati. Zvikana sekuru une mazwi here aungada kutaura? Ya, manzwi aripo ndiyo yokuti kubva kwatakaita kuno uku mukoma wakasvika pakuti a iwe munin'ina kumba kwangu handichadi kuti uye kupi iko kwawatoenda kumapurisa ikatoenda kukoti nemhaka yei wachidaro zvikanzi aiwa nokuti iwewe unenge ndiwe wakange uchitungamira papi nokuti mwana wangu ndiye akafirwa nemwana saka iwe ndiwe wakaita kuti tiende kupi iko kuya wakandiitisa rose aiwa achitya kubhadharawo kuti wapiwe mukwasha chi zvaakanga abvisawo pakutakura chitunha kubva kumochari nekushandisa panhamo hawana kukwanisa. Umu ndiye muna dzidza mubwesa. Saka umu ndo mune zizi ramai anaro. Ichokwadi. Ndabva pasha ati amupa dzidziyo. Zvakanzi vakomana vachiti vakauraya zizi racho. Ha, kusaziva isu takangouya nacho chiri chipenyu. Vakomana vati vauraya. Ndiye. Ndiye. Rega pakonziridwe mankwara. Rega pagadzirwe mushonga pazizi iroro. Imwepo pomunofunika kukonzeredwa mankwara. Iyemi zvekare munofanira kuti mugadzirirwe mushonga. Yamunomubwerere naye kumuyi. Unova mushonga wakuchadzoka nawo mukati memusha. Namboti uchita manta namubari wanu. Kwete kutya mukoma wenyu uyu. Mumvisisana kutsogoloko. Kumberi kwatichaenda tichirarama Mupatana muchayanana. mumupita munjira imodzi. Muchabatana moita chinhu chimwe chete. Mukukonzerani Sekuru mumvisisana. vati vanokubatsirai kusvika manzwisisana. Aiwa, tinotenda. Apa papfupi apa kukumbuka zvinhu zvidachoka zviri. Izvozvi pachiri pedyo nepatakabva paye paye zvichireva kuti hachine ndangariro dzezvinhu zvakabviswa zviya zviya. Ndo nhau chiri kuitika asi kuva kuti aiwa zvinosvika pazvinopera. Aiwa, tinozvitotenda sekuru. Zvakanaka. Pandangu Kune zvimwe zviri kunetsa zvekare sekuru. Nokunga inini kubva tisati tauya kunoku pamota dzangu dzese nhatu hapana iri kufamba. Ndinoti mota yaita kana kuti yafa apa. Iwepo ubwera wachida kunzukuru. Iwe kuya waita muzukuru. Wabwera usiya mtenda mumwe. Wauya usiya murwere kumba. Ukafunira kubwera na mtenda. Unofanira kuya nemurwere. Watenda wariko wairi asi nokuda kwemari. Ndurera utenda uyo wakudzongedwa maso na njoka. Ndikutaura nawo yemurwere uyu ukanganiswa meso nenyoka. Ichokwadi aripo mukomana. Funika abwere kumba. Vanodiwa zvekare nasekuru kuti vanonzi uye naye. Timngadari. Abatsirwe. Alimbe. Apore. Aiwa ndinotenda sekuru. Reva kana. Chitaura nhau yako. Eh, saka pamota idzi inoti ikafa apa ndikagadzirisa ipapo inobva yafa pamwe ndikatora imwe yakangodimuka starter ndikatora starter imwe kuisirapo kubva yapisa fuse box imwe ndakange ndaitengera imwe engine kufamba nayo Pasira mankwara yakasasira pazviguruguru zvako. Uchapiwa mushonga wekunomwaya pamotokari dzako. Aiwa ndinotenda sekuru. Unoda pasira mankwara kutsigisa. Unofanira kupiwa mushonga zvekare wekuti utsigise Zvamupata zvioneke. zvaunobata zvibatikewo. Aiwa ndinotenda. Uyezve ndine umwe mwana gotwe rangu kana kuchikoro haasi kukwanisa kuenda akangorwara chikosoro nefuruu nzeve kubva dzavhara kuvhurwa kwaitwa zvikoro zvese izvi haasi kukwanisa kuenda apa ndaive ndiri mukati mekutsvaga mari kuti ndiuye naye kuno neuyu wemaziso uyu ndichibva ndasangana neizvi. Mukonzekere mbabwere ndikafuna matenda. Eh, muzukuru. Sekuru. Eh, iwe enda ugadzirire. Napodo kwaya atenda kumwe. Varwere sekuru vati uya navo. Elsa usanochengeta varwere kumba. Natadari nakobiri oda chosairi. Eh. Twapadayamba padapesana pakayamba kare tubodzibodzi izvo. Napodo kumbuka panango tidzafuna kobiri kuna kwa izvo. Zvikanzi ndinovarapa nezvatakanga takawirirana. Eh, usachengeta varwere kumba uchifungidzira kuti pamwe ndikuda mari yako. Ndabwere ndatadari. Uya navo varwere varapwe. Aiwa ndinotenda sekuru. Zvakanakai. Vanangofuna chese navo. Mene kana nokutaura navo muzukuru. Pamusoro sekuru. E, vana baba e, ndovimba kuti akasi kekutanga kupinda mudare rasekuru Nyangatayani muchitondera dambudziko rakatanga kukusvitsai panapa ranga rakaita sei kuitira kune vaya vanenge gononge vasina kusangana nenyaya iyi kubva pakutanga. Aiwa. Dambudziko rakaita kuti tive tichisvika panapa nderemwana wemubvana tongoti mwana wemwanasikana wemunin'ina wangu mm. E, akarumwa nenyoka asi pekutanga hapana akaona kuti mwana uyo arumwa nenyoka takazongoona amatuzu panapa kusvikirana mwana atakurwa kuenda kuchipatara mwana afa e, mutumbi wauya kumba maiguru mukadzi wemukoma ndiwo akanzi geza mutumbi kuri kumanheru wageza mutumbi e, mambakwedza maiguru hatina kuona kuti wakafamba sei wakabva wabva panhamo paya uyezve kuti tizive kuti mvura yakageza mufi yakabva yakaenda kupi hatina kuziva panguva ipi iyoyo zvadaro mukoma wakazopinda mumba mune mutumbi muya ndopawakataura mumba makazara vanhu vachiti a ah, inini handirove mbama yekutambisa kamuri kuchema aka kai ndinorowa mbama inosvika pabhonzo aka ndakarowa mbama zvekuti hakachamuki saka izvozvo ndo zvakatibata tapedza rufu takazotorana nemukoma nemunin'ina wangu uyu nemhuri dzedu tikaenda namukoma kudare mushure mekunge tabatikana nemashoko aya tasvika mudare masabhuku tikatsanangura nyaya yedu mukoma wakati a ah, kana muchida kuti tifambe ngatifambe inini ndakachena kudhakwa chete kwandaive ndakaita sei ndakaita ichokwadi takazodzamara tasvika pano tichida kutsvaga chokwadi hmm. tasvika pano e, tikano titarise mugirazi tikawana mukoma wedu varimo zveshuwa mufi iyeyo nevamwe vafi tikawaona tikabvunza baba baba akakubayai ndiani baba wakanongedza mukoma uyo muzukuru mufi uyu tikamubvunza tikati bata munhu akakuuraya akanotora mukoma iwawo nevamwe vavo vaive vainawo tikazoti tapinda muno tikabatiswa hakata tose taive tiri 11 hmm. mukoma wakaputikirwa nehakata dziya kusvikirana tikazonobvisa pakanzi endai munotora mabhegi Mukoma wakabatwa nenyoka pekutanga nechigondo icho chainzi chaiteera vanhukadzi nevanasikana vari kunguva, zvikabatwa zvikazodzoka zvekare nenyoka yainzi ndeyeshamwari. Saka pakugara hatizive pamba kana pa uri murume nemukadzi pane mutorwa anenge aripo. Kutaurwa kwavo zvakaitwa kwakangonzi nyoka iyi ndeyemutorwa wepamba. Mukuona ka tabva ipapo ndopatakuchisangana nezvipi neizvi, ndozvakaita kuti tisvike mudare rino. Kungoti pajeke, mukoma uyu muri vemudumbu rimwe chete chaimo? Baba mumwe, amai mumwe. Ichokwadi. Sekutaura kwamanga muchiita kuti pakutanga aiti inini ndakachena, asi muchizopinda mudare raSekuru Nyangatayani akasvikobatwa, akabatwa ine zvinhu zvaaive nazvo zvaaishandisa pamabasa ake. Mabuda mudare makazotaudzana kuti chii? Pane nhaurirano here yamakazoita semunhu anga abatwa ine mhosva? Hongu, nhaurirano yakanga iripo, nokuti patakabva kuno takasvitsa nhau iyi kumadzibaba mudiki vanin'ina vana baba. Vana baunini vakati aiwaka, iwe mukomana chiona zvawakaita, ava vana wakavaregedza vachirasa mari pakufamba kwawaiita, imari dzawaishandisa iyoyo, chivaita kuti uwadzorere mari dzese dzavakanga vachishandisa ava vachitsvaga zvinhu zvako zvawaiziva. Mukoma wakabvumirana nazvo. Panguva yekuchiti mari iuye haina kuuya, uyu ozonobvunza akasvika paine mapostori pamba ipapo, agara akatanga kutendererwa nemapostori ayo ari pamba paye nemapakatwa yavo. Mushure mezvo mukoma ndopawakazorangana neuya wataiti sahwira wataive tinaye kuno, wakuchiti a nhau iyi kuti vanhu vasarambe vachikunetsa, chienda kumapurisa. Vari vachitaurirana uku, abva ikoko akazouya kumba kwangu kuti a no sahwira, nhau iyi yokuti murambe muchinetsana nemukoma wenyu, tazoona kuti munin'ina wako iwewe ari kuramba achienda kwemukoma wake kobvunza mari iyi, saka taita kuti nhau iende kumapurisa. Ndikati aiwa, hazviite, iwe haufaniri kuve muchirongana yokusungisa munin'ina wangu, nokuti imari dzatakabvisa mukaisa kumapurisa makuratidza kuti makuvharidzira kuti tisadzorerwe mari dzipi idzi. Ndokutopikisana kwatakaita. Zvechokwadi takazokakavadzana nasahwira uyo kusvika mukuda kutorowana, kusvikirana mukoma neuyu wakarangana nasahwira uyo kuenda kumapurisa, chibudikidza kuti inini ndazoita ndazonge ndakuda kurwisa sahwira, mukoma wachiitira kuti uyu ari kuuya kundibvunza mari, kubva paiswa peace order. Kureva kuti pari zvino nemukoma uyu hapana ukama hwakanaka, zvinova zvaita kuti nhasi asange aripo padare rinori. Ichokwadi. Handei pachipuka chamauya nacho ichichi. Chii chakaitika? Makachiona sei zvakakukatyamadzai zvekuti a rega tifonere sekuru kudare kwatakamboenda? Changa chiri pai? Chii chakaitika? Chipuka ichi zvakanyanya kuti kachamadza ndezvekudai, pamba pangu chaipo chaipo chinouya pamba kana chomhara pamusoro pemba. Mukanzwa chauya chichichema chiri pamusoro pemba, mangwana pari kutomuka pachirwariwa. One, two, kwemunin'ina chinoenda chinoita saizvozvo zvekare, uku korwariwa zvekare. Ini nemunin'ina tisinenge taungoramba ichifambidzana, either munin'ina ouya kondiona kuti kwamukoma kuri sei, ini ndoenda kuona kuti uko kwamuka sei, kusvikirana nemumabasa tochiona mhuka iyoyi inogona kuuya, nokuti iyi shiri iyi hapana pandakamboinzwa kuti inouya pari kugara vanhu yosvika, kana kuti pamagumbezi anenge achirarirwa nevanhu yoenda yobvumbama iri papo, kana kuti ichitoona kuti vanhu ava youya kusvika pane vanhu, kana kuti pari kutinhira mushini secompressor yoenda kumhara pamusoro pecompressor, compressor yodzima. Saka zvakandikachamadza kuti iyi imhuka rudzii, kusvikirana ndisiye ipapo pandaishandira ndichienda kotsvaga pamwe, youya zvekare papi? Ipapo. Ipapo youya yochitanga kutenderera iri ipapo kusvika yakundikana kubuda kana kubhururuka yakundikana. Ndo zvakanyanya kundinetsa kuti imhuka rudzii. Pakuibata hapana kana kuti kutora shamhu kana kuti kuita sei, takangonhonga setiri kunhonga kana kuti chingwa kana kuti switi. Kungonhonga kwakutoisa pai mucardbox. Tochienda paweight, pauremu, haisi kurakidza kuti imhuka, nokuti weight yainayo apa handifunge kuti inokwana kana kuti 10 grams chaidzi hadzikwani. Muona kana paira apa ndinoda netugunwe kudai, nemakuriro yakaita mhuka iyi maiona, inofanira kuva ine uremu. Ndizvozvo. Mukuona ka kana nhiyo yehuku ine svondo 2 iri kutorema kudarika. Izvi zvaitika pava nemazuva mangani mabva mudare rasekuru Nyangatayani? Tabva kunoku muna July. Ndo last trip yatabva kunoku. First, is it July or June? July. July. Ndanzwa pekutanga muchiti makanosuma vana baba. Iko zvino pamazobata mhuka iyi muchivanze, mavasuma here uye vari kuti chii? Ana baba nesu tiri kure nekure. Ndizvozvo. Ndakaedza kuda kuvafonera pafoni. Foni yavo handina kukwanisa kubatana navo, kuti nditi ndosiya mhuka iyi kumba, ndoenda kunana baonini konovaudza kuti ndo zviri kumba kwangu. Zvakandiremera zvekare, nokuti inenge yatoramba iri mumusha. Maona manje. Ndanzwa futi muchitsanangura muchiti mune mupurwa wamunoona unouya muchivanze, mukaurova mukausiya, after kana one hour munozoushaya. Zvinofamba sei? Munotouona uchiuya kana kuti kubasa kuyoka, handitika? Mutoshamisika kuti, "Ah, pandabva panapa mhuka iyi yanga isipo iyi. Chiri kudei?" Hachitize, chinoramba chiripo. Mototora chokurovesa zvokutoti kutopwanya kana musoro, motoona kuti mhuka iyi yafa. Mukanoiisawo, mukazoenda kuitarisa ipapa hamuchaioni. Mukuona, saka ndio zvimwe zvinhu zvichiri kutotitambudza kuti zviri kurevei. Ewa, tinotenda. Ndinovimba sekuru vachapedza zvese zviri kunetsa. Regai ndidzorere pari zvino kuna sekuru, tinzwe kuti dare richafamba sei. Tinotenda. Zvakanaka. Palibe chakuipa, zikuru. Hapana chakamboipa, vasukuru. Mukakhala mukuyang'ana zvichitika mwada mwe kuti tanisekeze cha nhembwe tangolanyi akuludzana kumbali wali makwanisira kuwaphatira bzawo. Mukange moona pakufamba nhau ichifamba mufambiro uyu, deno muri vamwe maifanira kutonyemwerera nechomwoyo menyu kuti aiwa, zvedu zvadii, zvainaka, nokuti kana tichinge tasvika panguva yekubata uipi kana kuti urombwa sezvizvi, zvikatsanangura kuti nevese vari kunze vanga vakavana nezvavo zvinova zvaishandiswa pakukuroyai, vakuitwa se vakugona kubatwa. Aiwa, tinotenda sekuru. Kureva kuti chapupu kana kuti muenzaniso kana kuti mufananidzo tava nawo ndiwo kuti basa Yang'anani ratanga. Familia yanu, familia yanu yakubadwa nayo yakupasani malire. Zvikanzi nhasi chitarirai hama yenyu chaiyo kuberekwa nayo, Yakupasani malire. vakupai mugano wokufambidzana, Ichokwadi. vakupai mugano wokusataudzana. Uyo wadire amfika pakuphata mbatso. Zvichireva kuti wekunze wamusina kukama naye anotozosvika panguva yekutobata demo chairo. Rega tiwaphatire bzawo chidziriri moda mwe. Chinyararai sekuru, vati regai ndivabatire zvacho zvaibatsiranwa nenyoka dziya dziya kukuroyai. Tichiita saizvozvi takutofamba rwendo rwacho. Shabwera chafikacho menya shingiringiri. Kana pane chinenge chauya chichipinda mukati memusha chichingobatwa, isafoni chete kuno. Ankushipika ali ala pashi. Ivo sekuru kana vachinge vataura, tinokuudza kuti sekuru vati ita izvi neizvi semuitirwo wakaitwa apa. Aiwa, tinotenda. Kufika zvachitirani zvamara zvimara. Kusvika zvavo zvacho tapedza, ende zvokwadi zvichasvika pazvinodini, pazvinopera, nokuti kutora hakusi kudzorera. Ichokwadi. Tikutokamura izvozvi. Ichokwadi. Chabwino. Zvakanakai. Regani mukonzere mankwala. Chiregai mubatsirwe, mugadzirirwe mushonga. Mukakonze kuti chiredu chikhale chachitiwa na pashi vakalera tichita ibzi chita bzvaledwa. Mushonga wamuchatakura munofanira kunogadzira semataurirwo yamunenge maitwa kuti endai munodai munodai. Kana zvichinge zvataurwa semutaurwo iwoyo, endai munotevedza nokutsividza zvinenge zvataurwa. Aiwa, tinonzinza sekuru. Zvakanaka. Atenda ndikuafuna. Varwere zvakanaka sekuru, aiwa, ndiri kuvada, ngavauye Tatale ndivarape alibe. vapore. Handikangosvika kumba ndakutongogadzira mari yebhazi, ndouya nawo. Chabwino. Zvakanaka. Aiwa. Iri bzvishokera panja. Izvi zvichapiswa panze apa. Ndinotenda. Nyamulani mukasike panja nzabwera na pasha. Takurai munoisa panze chituna ichi, vakomana vachaya ipapo, zvoita kuti zvipiswe iyemi muripo. Nhai? Aiwa, panze sekuru. Chabwino. Zvakanaka. Ngatitambanukei. Wauya muti mukuru. Zambia. Mukahuru muri bhuru. Takatiza. Ndimika mune uturu. Pakatete apo. Mukumbura. Wauya muti mukuru. Zambia. Mukahuru muri bhuru. Takatiza. Ndimika mune uturu. Pakatete. Mukumbura. Nyangatayani, nyangatayani, nyangatayani. Wauya muti mukuru. Zambia. Mukahuru.